Joshua vanogona titi vatungamire munobvuma here ngava vane mukana madzimai vanotungamira vanogona ngavatoli tuva avo mama vayakokela lava vayakwenza varume ngatsikireiwo kamadzimai nevanasikana isu varume ngatsikireiwo kamadzimai nevanasikana isu varume ngatsikireiwo kamadzimai nevanasikana baba vevana ndimi chidzitiro mukandifukidzira mandipa uremu hongo ndinaro simba rekutungamira mane zvakasiyana siyana zvichitobudirira zvichitofamba hongo ndinaro simba rekutungamira mane zvakasiyana siyana zvichitobudirira zvichitofamba zvinonzi musha mukadzi ndinosunga fundo kuti nganganga ndinotungirira ndipemukana ndipenyese nyenyedzi varume vesekurudzirai madzimai apinde mune zveutungamiriri sibasapote mangomkhulu sibavutele bakhokele ithuba belithole masibaphakamise sibathuthukise sibaqinise masibaphakamise sibathuthukise sibaqinise ndotokona kutungamira semudzimai munozvibvuma here madzimai pamotengesana madzimai ngaone mukana pakutungamira runyararo risina mhirizhonga pakubatana tiwirirane ndezvedu paukama tiri nyika imwe runyararo runotanga newe runyararo runotanga neniwo tibata zarozomoro nyararo zarozomoro deo uri wangu wenyama iwe This message is brought to you by Padare Enkundleni Men's Forum on Gender under the WPP project in collaboration with IDEA and supported by SIDA. Women Lead Africa.